Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga uchitupa changu. So ini mukoma ndinoshanda pane imwe lodge iri muno muHarare. So kuzosvika ndichizotanga kushanda palodge apa, this was after ndazotsvakirwawo basa nemurume wangu, because lodge iyi ndiya vamwe elder vekuchechi. Saka pandakazotanga kushanda palodge apa mukoma, ndakamborwara kuita sekunge ndichafa, ndichingoti kochiko chiri kuitika kwandiri, kochiko chiri kumboitika kwandiri. So ndichizotanga kurwara mukoma, it was because ndainge ndiine dzimwe hope idzo ndakarota vainge vari gogo vangu, ndainge ndichifamba navo vachinditi ndinotofara muzukuru wangu kuti wakwanisa kuwana basa, zveshuwa Mwari vakanaka. Zvino takazoti tava kuda kunosvika padhuze nepalodge apo pandinoshanda, gogo vangu vakabva vati muzukuru, iri harisi basa, zviri nani kuti unge uchitambura zvako than kuti unge uchishanda pano apa. Ndikabva ndati ko chiinai gogo? Gogo vakabva vazonditi, ndiri kuona kuti palodge apa pawawana basa, ndikuona kuti pane dehenya remunhu rakaita zvekufushirwa mufoundation, saka kuti iwe unge uchishanda pano apa nezviri pauri hazviiti, dzokera hako kumba. Ndakabva ndanetsana nagogo ndokubva ndanamata paya ndikati, kwete gogo, izvozvo zvamuri kutotaura mava kutoacta as if you are a spirit of poverty. Hamusi gogo vangu, nekuti dai manga muri gogo vangu chaiwo mungadai muchitondikurudzira kuti ndinge ndichienda kubasa. Zvino ndakabva ndazoita nharo mukoma, ndakangoti ndichingonopinda pagedhi repalodge pandinoshanda, ndikabva ndazomhoreswa nenyoka. Nyoka iyi paikandimhoresa mukoma nashi, ndaitofungidzira kutoti vainge vari amai elder, but pandakanzwa voice ndikati, komai elder ko wai muri mumuti? Ndakazoti ndichinotarisa muti kudai, ndikabva ndaona kuti yainge iri black mamba, vainge vasiri amai elder. Nyoka iyaya ndope yakabva yazonditi, wakamngwarisa iwe, wakamngwarisa, ichishandisa voice ravo ivo amai elder. Ndokubva ndadonhera pasi paya, kwava kutomuka. Murume pandakamuka akabva azonditi, iwe kuhope ikoko wanga uchiita sekunge une zvinhu zvawanga uchirwa nazvo, because ndainge ndakatopfumbata zvibhakera semunhu ainge achitoita fight ariko kuhope kuya. Ndakabva ndangoti mai wekani, iye akabva ati kochi. Ndikabva ndati ndiri kunzwa musoro wangu wainge uchitemera mumaziso omu, ndichiita sekunge munhu ndava kuda kutoita bofu. Mukoma ndakarwara very serious. The following morning ndaitofungidzira kutoti maybe ndichaita nani. Ndikabva ndafonera amai elder vakati it is okay, usauya zvako kubasa. Then mukoma nashi ndakaramba ndichingorwara kutoendeswa kuchipatara, zvainge zvichingonzi hapana kana chavari kuona, ndichingopihwawo mapirits epain kudzamara ndichizoendeswa kumusha. Ndakati ndiri munzira ndichiendeswa kumusha, ndikabva ndatoti uku ndokwatova kutofa, Harare handife futi ndakaiona zvekare, because kana ndikagara ndaendeswa kumusha varoi vanonopedzisa chete. Ndakabva ndangonzwa voice rainge richitaura riri mandiri richinditi namata, kunyange zvichirwadza sei, ramba uchinamata. Mukoma ndakanamata kudaro kuzonosvika tichizonosvika kumusha. Ndaiti kana ndikanzwa nzara ndaibva ndaudzwa kuti aiwa, uri kufanira kuti unge uchizvinyima zvekudya kunyange uchirwara kudaro. Ndaingodya kahwani ndichinyepedzera sekunge munhu ainge asina appetite, ndichitya kuti kana ndikaudza vanhu kuti ndainge ndiri pafasting vaikwanisa kuzondimanikidza zvokudya. Ndaibva ndavati aiwa, chengetai chikafu ndinge ndichizochidya kahwani. Saka ndaingodya kamwe chete kumapast 11. Saka vanhu vaiti kana vakandipa zvokudya ndikaramba, vaibva vatoti uyu ane nguva dzake idzo dzaanozoda chikafu. Ndobva ndachizodya zvangu chikafu, but mumwoyo mangu ndichingonamata. Uye zvekare voice riya rainge richitaura riri mandiri rainge richinditi, usaudza kana ani zvake kuti iwewe uri kunamata, nekuti kana ukaudza vamwe kuti uri pakati pekunamata, murume wako achakumbira vakuru kuti vange vachinamata nemi. Ende kana zvikazosvika kana kuri kunzi zvikazosvika munzeve dzevamwe vane hubatwa hwavainahwo, vanhu ivavo vanokwanisa kuzotokukuvadza ukabva wafa. Saka mukoma ndakaita mazuva awo anokwana kuita 8 ndichingonamata ndiri ndega ndiri pamutsanyo. Zvino ndakazoti ndarecover ndokubva ndadzoka zvangu kuHarare nemurume wangu, ndikabva ndaenda kubasa. Mukoma nashi ndakati ndichimonosvika pabasa, then
ivo amai elder nemurume wavo vakabva vazondifonera vakabva vazoti ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichiuya kuofisi kwavo. Vainge vasingadi kana kusanganidzana maziso avo nemaziso angu. Ndakazoti ndaenda kuya kuofisi tikabva tatanga kutaura paya. My elder mukoma vakabva vati imi vasikana kana mukaona zvamunenge maona kuhope kwenyu hamufaniri kuti munge muchingomhanyirira kunamata musina kutiudza isusu vakuru vechechi, nekuti zvimwe zvamunenge muchisangana nazvo kuhope ikoko zvinenge zviri very spiritual strong than you. Vakabva vatotanga kutondiparidzira paya so that ndinge ndichizopota ndichizovaudza hope dzose idzo dzandinenge ndichirota. Saka ini mukoma ndakabva ndazoitawo nguva ndichivaudza hope. Ndaiti kana ndikarota hope dzandinenge ndarota ndikavaudza ndaibva ndatomboita nguva ndisina kana dzimwe hope dzandinenge ndichimborota. Kudzamara one day vakazotoita zvokundituka. Mukoma nashe ndakati ndiri busy ndichishanda zvangu ndopandakangonzwa like mhepo yakapinda murumu umo mandainge ndiri. Mhepo iyo yakavhuvhuta mukoma. Saka ivo vainge vari kune mamwe marooms. Ndakabva ndaskrima ndikabva ndati blood of Jesus, ndikabva ndatanga kunamata ndichikesa mweya uya mhepo yainge yapinda murumu mandainge ndiri. Saka ndainge ndichinamata ndichita zvokudanidzira because ikoko kwandainge ndiri kwainge kusina kana munhu kana hwani zvake ainge akambobhuka kumarooms eikoko. Vakabva vazouya mukoma vagotanga kupopota vachiuya. Ndaitofungidzira kuti vainge vatouya kuti tinge tichizonamata tiri pamwe chete, but no, vakabva vatanga kupopota paya. Vakabva vati uri kuitira macustomers angu noise wakanyanyisa chimusha mani uchazoita kuti vanhu vasazouya zvekare paloji pangu. Vakati vapedza kupopota kudaro ndopa vakabva vazoti sorry. Vakabva vanditi ko chii chakonzeresa kuti unge uchizonamata uchidanidzira kudaro. Ndikabva ndazovaudza kuti painge paine imwe mhepo iyo yainge yakangopindamo murumu imomo matainge tiri. Mhepo iyi yakabva yazonyanyisa kuvhuvhuta, izvo zvakazokonzeresa kuti ndinge ndichirohwa nehana ndokubva ndachizotanga kunamata. Saka vakabva vati ngatinamatei. Mukoma takati tiri pakati pekunamata kudaro, pavakanondibata kudai ndakaita sekunge ndainge ndarohwa nemagetsi. Vakabva vaseka zvavo, vakabva vanditi iwe ko unogovhundukei? Ndikati pamandibata ndabva ndanzwa sekunge ndarohwa nemagetsi. Vakabva vanditi it means kuti in your body you are lacking mavitamins, unofanira kuti unge uchinwa masupplements. Ndozvavakandiudza mukoma, but ndakatoita sekunge munhu ainge arohwa nemagetsi. Kubva ipapo ndakaita nguva ndisingambokwanisi kurota kana kuita sei until masvondo adarika awo. Mukoma nashe at that time ndainge ndarara kulodge because kwainge kuine vamwe vainge vakabhuka vainge vaine kafunction kavo. Saka takarara tichiita madheko nekudesigner. Then ndakati ndakarara kudaro ndine vamwe vasikana vandainge ndiinavo murumu matainge tiri makatopinda nyoka iya seminyoka iya. Then nyoka iyi mukoma yakada kuuya pandiri but ikabva yazevezera ikabva yati ndandakanganwa kuti uyu anobvira moto. Then ndokubva ndiyazoenda pane umwe uya wandainge ndiinaye. Musikana uyu mukoma ndakatomuona ava kutozvikurura ega chipfeko chake chemukati. Nyoka iya ndakazongonovhunduka yava kuda kutanga kuita bonde naye. Ndakati ndavhunduka kudai, I tell you mukoma kuti ndakanzwa sekunge murumu imomo matainge tiri mainge muine umwe munhu ainge arimo. Feeling iya yekuti ndakabatwa nekumwe kutya kuti ndike ndichinamata manje. Ndakabva ndatanga kutya because ivo vainge vakarara in the next room nevana vavo. Ndikatya kuti sezvo vakandipa a warning yekuti kana ndikazonamata futi vainge vachazondidzinga basa. Apa ndiamai elder vekuchechi kwedu. So mukoma ndo maspiritual encounters avo andinosangana nawo apo patinoshandawo palodge pemaelders ekuchechi kwedu. Zvino kuti ndinge ndichiti basa ndinorisiya mukoma zvinhu zvakaoma. Ndakatombozama kuti ndinge ndichitsvaka basa but kwose kwandinenge ndichifamba ndichitsvaka basa it's like ndinongotevererwa neimwe mhepo yakashata yekuti kunyange ukanzwa zvichinzi pakati pari kudiwa vanhu vebasa iwe uchinosvika ipapo even uri iwewe wekutanga but vanozoti kana vava kuda kutanga kudana vanhu for ma-interviews iwewe unozotoiswa kunumber last. Ndokusaka ndichiri kushandapo palodge apa. Ndipo stireyo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Iyi confession yangu it is because ndakanzwa imwe confession yomwe wewe aiti
ane zvakafila kulodge uko kwaainge achimboshanda. Neniwo mukoma, I know what I have been seeing and what I have been dreaming nezvimwe zviito zvinoitwa nemaelders edu like vanhu vakaromba so. Hey, zvakangooma zvevedu we, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Kana wanga uri iwewe pakadai so, unoita sei? Unoramba uchishandapo here ipapo? Hanzi ndinombozama kutsvaka basa, but kuti ndinge ndichitsvaka basa zviri kuti netsei, ndokusaka ndiri kungoramba ndichingoshingirira ndiripo ipapo. Let us try to give a advice in the comment section. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Mwanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini ndiri mudzimai ndine makore 23 years ekuberekwa, handisati ndakamboroorwa kana kugara nemurume. Saka pose pandinenge ndichida kupinda mumarelationship hamenoso zvinongoitika, so it's like munhu ane munyama. And ndinoti kana ndikatanga kudanana nemurume uyo wandinenge ndichidanana naye, once akangondivimbisa marriage, ndobva ndotoziva kutoti nyaya dziya dzinenge dzatanga. Munhu uyoyo anobva azongoora mwoyo, so not even understanding kuti chii chinenge chichikonzeresa. So as for my friend, naiyewo ainge ari in that same situation. Ndakazorwadziwa, it was last year muna December, ndo paakabva azosangana uyo akazova murume wake. Vakasangana kuchurch conference. Chakazoita kuti ndige ndichirwadziwa, it was because at that time ndakavhairira friend yeshamwari yacho nekuti ndakangomujaja, so ndikangoti munhu uyu anoratidza kuti haana mari. Saka kuchurch conference ikoko chimotikari chacho chaaiuya nacho chainge chakangoita kunge chimugweche, so ndozvakandibhowa. Ndikazviudza kuti inini ndinodawo murume wekuti anenge achizondiafoda, anokwanisa kuzoita take care of me like that man uyo ainge achitaura nefriend yangu, anyatso kudhraivhawo motikari yakanaka, kwete zimotikari rainge richidhraivhiwa uya ainge achinzi iye anondida kuita chigayo zvacho. Saka ndakabva ndatomuramba on the spot, ndikati no, munhu waMwari, you are not my type, handidi kuzongokudyirai mari yenyu mahara, because imimi handimbofi ndakakudai. Tangai mambo upgrade, mobva mazokwanawo vanenge vari veklasi yenyu. Ndokubva ndatomurafura paya. Saka akabva arwadziwa mukomana uyawe. Chandisina kuziva kutoti iye ainge atoriwo engineer, atoriwo nekakambani kake. The day randakazofind out kuti this is who he is, ndakarwadziwa mukoma. Ndakaita sekunge ndichayeredza misodzi. So as a church tainge takaenda like on a sporting events, tichinosvika kuya then fiance wefriend yangu paakabva azonopaka panext nerimwe BMW, a very beautiful blue 2-door BMW. Ndakabva ndati idzi ndo dzinonzi motikari. Ndainge ndotoshovirawo kutoti dai kuri kunzi ndikanyengwawo nemunhu anenge aine motikari yakadaro. Pasina kana nguva akabva azodzoka, because vainge vakaenda kunotenga nyama yekugocha. Ndikatoona ko munhu ava kutovhura motikari apa, ndiye uyo wandainge ndakamborafura. Ndikabva ndati zvipiko zvimwe kuda munhu atongokumbirawo motikari kuitira kuti ange achingokavha. Ndakabva ndazobvunza friend yangu, ikabva yazondiudza kuti ainge akaudzwa nefiance yake kuti mvesi wandainge ndakaramba, ndainge ndakamuramba zvangu, but munhu atori netukunhu twake. It was just that he was going through a rough patch in his life. Ndakabva ndazoda kutanga kutaudzana naye, but akangondipa ma-cold shoulders zvezvekungoti aingondisekerera, but tichingotaura nyaya dzekuti ndaiti ndikada kuita deep, iye over atochinja conversation, ototanga kutotaura nezveBible. Ndikatoziva kutoti munhu uyu ari kutondiavoida in a nice way. So mukoma ndakabva ndatanga manje kuzonzwa godo, ndichinzwira friend yangu godo. Zvandakazoita mukoma towards their wedding, ndakabva ndazoti kune friend yangu, when you are going on your vacation, ndikuda kuti ndinge ndichizokutengerawo hembe dzekuti wamakuseni, when you wake up, when you are going for your morning walk, you can wear those clothes. Uye zvekare ndichazokutengera newatch. Ndakabva ndazoenda muTruworth, ndikabva ndazonomutengera kawatch kake kainge kakanyatsokunaka. Uye zvekare ndikabva ndamutengera masneakers ndikabva ndazoenda muTotal Sports, ndikabva ndazomutengerawo netuma-sneakers negym clothes. Then ndikabva ndazorepa zvinhu zviya
ipapo ndainge ndisati ndabatwa nemweya wakashata. Saka the more that I felt jealous over her, ndo pandakabva ndachizongotanga kungotaura nehama dzangu. Munongoziva kuti pane vehukama hapashayike uyo anenge achitozivikanwa kutoti uyu anenge atori muroi. Saka ndakabva ndazotaura nevamwe gogo vangu. Saka gogo ava takati tichitanga kutaura paWhatsApp vakabva vati, iye muzukuru wangu, I have been missing you. Ndikabva ndavati, gogo, izvozvo zvekuti you have been missing me, we'll talk about it later on, but nyaya iri pano ndeyekuti ndoda kuti munge muchindigadzirirawo good size. Vakabva vatoziva, vakabva vati munhu wacho wakuda kuti ndinge ndichimugadzirira good size ambori aniko. Ndikabva ndazovaudza vakati ya, une mweya wakashata kwazvinzwa muzukuru. Vakabva vaseka zvavo. Saka vakabva vazondiudza zvandainge ndichifanira kuti ndinge ndichiita. Mukoma ndakabva ndazoita zviya, uye zvekare ndikatenga zvose zvavainge vakati ndinge ndichitenga. Ndakaita nguva yakati rebei ndakabayirira tsono, ndakadzibayirira pahembe idzo dzandainge ndakamutengera, uye zvekare nechipfeko chemukati chandainge ndakamutengera, including nemasneakers aya. Then ndakazozvibvisa zvinhu izvi patainge tava kuenda kunorara kune imwe lodge tisati tazoenda to the wedding event. So mukoma ndakazoti ndamupa zvinhu zvezvi ndokubva atozvitora, but iye chaasina kuziva ndechekuti the moment iyo yaainge achazopfeka zvinhu izvozvo ndopa ainge achazotanga kusemewa nemurume. So mukoma nashi nazvino shamwari yangu uyu, yes she is married zvake, but hatingambomuisi mukategori yevanhu avo vatingatoti these ones they are happily married. Munhu wekuti mumarriage make hamusisina kana joy at all, hamusisina kana mufaro nekuda kweizvo zvandakaita. Saka ivo vakanditi tsono idzo dzandakanobayirira pachipfeko chake, tsono idzodzo ndo dzinozokonzeresa kuti murume wake pose pavanenge vachiita bonde, murume ange achingonzwa kungobhoyekana zviya zvekuti kana akangoita naye bonde one round, then kuti ange achizoita zvekare imwe round naye anobva angonzwa achingoneta, so that ange achizotanga kufunga kuti zviri nani kuti ndinge ndichitsvaka umwe munhu kunze. Kana akangogara atsvaka zvekare umwe munhu kunze, zvinenge zvava kutoreva izvo kutoti marriage yacho inenge yatoparara. So mukomanashi ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. Ndinodawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndo zvandakaita, hanzi chikuru wareurura, nyangwe kwaunoenda kudenga unonogamuchirwa nemufaro. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna message yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi chikuru ndechekuti ndareurura, kunyange mukandijaja, but hanzi denga rangu ririko. Do you agree or you do not disagree? Inini hangu vahanzvadzi, inini I don't think kuti pari zvino denga renyu ririko until unless mukatendeuka mukakumbira ruregerero kuna Mwari, and if you change your ways then you can say kuti denga rangu rinokwanisa kuzovako. But as for now, kana kuri kunzi mukanzi mafa kugehena straight nekuda kweizvo zvamakaitira friend yenyu. Asi ngatitaurei naye mwanasikana uyu mucomment section, ndichimupa proper guidance in the comment section. Kune vaya vanenge vachida mafone numbers agogo, please musazotanga mati hai ndichangoisa link so that vemaconfessions vakwanise kuwana mukana, because so far vemaconfessions havasi kuwana mukana. Vazhinji vacho unfortunately vakaisa maconfessions avo, which means kuti maconfession avo anozotoita sekunge achazototora nguva kuti ndinge ndichizomaverenga. Saka you just join the group, mukatorawo mafone numbers, mukataurawo navo, then you exit the group, so that vamwe vange vachizowanawo mukana. Ngati sanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.